vakadzimbira dzigopinda mukati mekufafaidzwa dziri mukati mekutsudzura mamukaseko matima nawo senyika chikonzero chinoziva chimu chimenenge makachibata mukati mekufamba nacho chikonzero munoziva kuti nhepfenyuro ndiye chimuri chakabata nyika muri yeZimbabwe rikati paka kana kuti mukoma KB ndakapakata pazara nhasi rega ndingoti mbijana vanzwe kuti aiwa musaenda kure chakakubatirai dzinoera ndine nyaya inorwadza inosuwisa yekumondoro yaSabhuku vakatsva nemoto mushure mekunopisa kumunda wavo moto ukazovakurira kuti vakumhanya kwavari vakadonha pasi vakatsva nemoto vana vaifudza mumwe padhuze vakakwanisa kumhanya kuti vabatsira kushedza vari pedyo vakatakurwa zvakawanda ndichakupai ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yekubosha kwamarange kuna Sabhuku akakwanisa kuenda pana umwe mai vanoveshirikadzi vakafirwa nemurume havana 1 week vapedza kuita iwo kuisa dombo vachigadzira kuti iwo murume wavo guva rori gowa rakanaka kuna Sabhuku akaenda pamba achiti mama ndinozati muri shirikadzi ndiri kurwadziwa zvisingaiti nekuda kwemugodhi wenyu wane 10 years mauchera pati wabude mvura saka inini pachangu ndiri kukumbira kuti mundipe huku ndoda kugadzira mugodhi uyu kuti uite nekuti mukaita mazuva 2 musati manipa huku ndigadzira mugodhi uyu ndinogona kukanganisika nekuda kwemugodhi wenyu ndine nyaya yepaStone Ridge yemurume akabuda akaenda Samuel mushure mekuperekedza amai vake vari kurwara paadzuka kumapasi 8 dzamanoziro manheru ndokuwanika mumba mune munhu anoka zvikanzi mire baba mwana panze muno munine shamwari yangu saka zuva rabuda nhasi murume uyu akachengeta ari padhoo kusvika ashedza mukoma wake vari mumba kuti hativhure dhoo kusvika mashedza mapurisa ndine nyaya zvakare yekubosha kwamarange ina Sabhuku ari kuti iye mwe murume akafa ndokubva ati guva remurume uyu handiri kutirisiwa pamba pake ndira kutirisiwa kudhuze nekugomo uko iko zvinozve akuenda kunogadzira kunotora matiles nezvinovakira paguva achiti ndiri kukumbira ndigovakira guva remunhu uyu iye asiri hama yake nokuti paakafa ndaigara naye zvakanaka sereke saka ndoda kuvakira guva rake zvakawanda mhanyai paNational FM WhatsApp channel kana usati wajoina ingotumira programming yedu yanhasi ichatishanduka inokuda kakwe muno Mutapa Day saka garai kamaita sei madya garai mapfapfaidza rega ndingorova dhunga kusona kwechembere muri yeZimbabwe kana kudzitakura dziri nhatu panguva imwe chete ndiri kukumbira kuti batai bhegi rakarongeka rekubva mangwesa muhomboto medu kana kuzoenda paWhatsApp National FM channel yekuti munge muchisangana nazvo ipapo muri yeZimbabwe nokuti pana patichafamba nebhora ndiri kukumbira kuti muise mabheotsi musadonha kana kunyangwe muri pangoro kana kuti mukati mekombi batai makadaro paka mondoro chekumondoro chiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura panapa ndiye kuti inosuwisa mune zvakakosha zvenyika yeZimbabwe ndiri kuti inini muri yeZimbabwe Sabhuku vakaenda kumunda wavo ndokubva vanopisa ndofunga vane nzvimbo yavaifungidza kuti ndikaisa moto apa ndikasunga kurima zvinoitika zvakanaka zvinoenderana nekuti moto vakauisa uro chibhati pavakaenda kunopisa kwaive kumunda kwavo vapisa moto kudaro moto uyo wakazosumuka dzimwe dzenguva kurumboita mhepo muri yeZimbabwe vakawanda vanotoziva kuti moto unoda kupisa kwenguva dzakaita sei pane imwe nguva yekuti ukapisa moto haubatiki uchienderana nekuti nguva ine mhepo yakaita sei Sabhuku pakapisa moto uyu moto wapotera kuenda zvekuti havasi kunzwisisa ndopakada kumhanya kutiza moto wakuenda kusati kwavari ndopakada kutiza ndobva gumburo ndobva kudonha pasi moto ndokubva wasvika pavari muri yeZimbabwe murume akatsva chakakwanisa kuonekwa ipapo ipisi yebhandi nepisi yetrausi achibva atsva vana vaifudza mombe vanga vari pedyo ndo vakamhanya pedyo nemushonga uri pedyo kuti mhanye pana pamune zviripo vanhu vakanga vari pedyo ipapo vakamhanya vamhanya ndokubva vaenda parodi kunotsvaga motokari nguva iyoyo ndiri kunokumbira muri yeZimbabwe kuti vakatozopfekedzwa kumwe kupfekedzwa kuti vakwanise kungobatwa ndokuti munhu angatsva ndobva vaiswa motokari ndobva vaendeswa pane chimwe chipatara chiri pedyo chekwamubayira vaendeswa kumubayira mubayira akati ngaende kumberi vachibva vaendeswa kuhospital kuSalibugaba hospital vabva kudaro muri yeZimbabwe kusvikira vazoendeswa kuparira nyati kunova ndiko kwakazokwana nguva yaMwari vari vakatoshaya Sabhuku vakashaya nokuda kwemoto wakapisa ukabva wapisa baba Isabel muri kuti Sabhuku vaimhanya vachitiza moto vakagumburwa kana kuti iwo pachawo munhu aida kuti moto uyu kana ndaupisa apa ndepangu ndinofanira kugumira apa saka vanofanira kugara padhuze nemoto vaikabata futi zvinhu zvekuti senge mashizha aya anenge akawanda kuti kana moto wauda kudarikira kuenda kwavamwe vodzima saka vaisaenda kure nemoto but pawakauya wakawanda mukuda kwokuti vanodzima vachitiza vandosenge vakagumburwa ndobva vadonha moto haumiri kusvika vamukati memoto but zvakawanisa kuonekwa nevana vaifudza mombe nyaya yataurwa naBhozho yekumondoro ndechokwadi kumondoro
kwa wachoka yes icho kwadi muri Zimbabwe ya zvakaoma nematambudziko baba Isabel vanga vari vega paipisa moto vari vega vana vaitofudza mombe ndio akatokwanisa kutovaona mukugumbura kwakaitwa wakatadza kusimuka kutoramba chitiza moto kana wakuya mukoma kebe munovaziva kuti auverengeke maminutes ekuti uri kufamba sei ya zvakaoma tsudzurai chimwe ndosimuka muri Zimbabwe ndiri kwandiri kufamba mukati mekufafaidza wamukase kwa muri Zimbabwe tinoza chimuti makabata muri kwa muri koko bata ine simukati mekufamba nesu uye zvekare chingati akuzobatana ngatibatsira ndiri panyaya tinge tenda pano dzinoda kubatsirwa sei dzingofamba sei paka ndapindira muri Zimbabwe mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti ino bocha marange kubocha kwa marange kuna amai vanoveshirikazi vakafirwa nemurume vari kugara pamba vari vega vane 10 years vachirisa mugodi pamba pavo pati hapana mvura iri kubuda murume wavo akazofa vatoita mugodi wavo mugodi uyu une 10 years kwacherwa mai ava vari pamba pavo kumashure uku kuna amai vakasvika pamba apa vachiti kuna amai ava ndinokumbira ruregerero amai nokuda kwezvatakaita pano inini naSabhuku tine zvatakaita mvura itakaigarira amufi makawana mvura apa pamugodi wenyu aufi wakabuda mvura inini naSabhuku yes takagarira mugodi wenyu icho kwadi okay mvura haifi yakabuda ndokubva zvapera vane nguva daro izvezvi havana 2 weeks vapedza kuita kugadzira guva kuisa dombo pamwe chete nemataiuzi zvakanaka paguva remurume wavo pasina 2 weeks Sabhuku vakaenda pasina mazuva mashoma izvezvi vachibva vasvika pamba pamai ava zvikanzi mama ndauya hazvina kumira mushe ndiri kurwadziwa kana kuti ndiri kurwara nenyaya yekuti wai mugodhi wenyu usingabude mvura saka izvezvizve ndiri kukumbira kuti mugondipa huku ndine zvandoda kuita pamugodhi wenyu kuti mvura igobuda asi mukaita mazuva 2 musina kundipa huku iyo kuti ndigadzire mukova munenge matondikanganisa ndinogona kukanganisika nokuda kusabuda kwemvura kuti apa chinove chiratidzo chokuti vane zvavakaita but zvakuvanetsa kana mvura ikasabuda apa vakaitei amekuti vakaitei mai ava vakazobvuma ndokubva vapa Sabhuku huku Sabhuku vane hama dzavo mabhururu avo vanokwenda kuita foil vavakashevedza ipapo ndokubva vabika huku yavo ipapo vari pamugodhi vabika huku vachibva vati iwo yokupedzisira iyi rega tinopedzisira tiri komba tamirira kunzwa mukoma KB kuti pachabuda mvura here uyezve zvii zvakamboita mvura isabude nemhaka iyi vaiti iwo vari kurwadziwa zvokuti mukaita mazuva 2 ndinogona kufa kana kurwara zvakanyanya nokuda kwezvandikaita pamvura apa hapana 1 week 2 weeks kumashure pagadzirwa kuva uyezve pane munhu akatombouya akatobuda pachena kuti inini naSabhuku takagarira mvura yenyu tiserera mvura isabude mugodhi uyu wakareba sei wakareba mukoma KB kwanza about 17 meters hapana mvura yakabatwa asi amai vakauya zvikanzi inini naSabhuku takagarira mugodhi uyu mushure mekunge guva remurume wepamba apa yes ragadzirwa Sabhuku wachibva zvikanzi ndiri kutorwara izvezvi ndiri kurwadziwa saka kurwara kwandiri kuti ndipei huku yenyu imimi ndoda kugadzira mugodhi ugobuda mvura but mukaita mazuva 2 musina kuita zvizvo munogona kundikuwadzisa muchirikadzi munhu chikuru yobva vapa huku vakatoita aunza nyaya ndiani vehukama vaSabhuku vati hatisi kugutsikana nezvakaitwa nehama yedu izvi tasviba matiri kugara sei vachikwanisa kugarira mvura yemunhu Sabhuku anotoka pamusoro chii chinombonzi kugarira mvura ndovasikaze Zimbabwe tibatsirei nekuti isusu ndikadira mvura mubhafu ndagarira mvura iye haigaririke iri pasi aise chatobuda kai asi Sabhuku ari kutakaita sei vakagarira mvura ishi chii chinombonzi kugarira mvura hama dzemushakabvu dziri kuti kudini ndopatamira kunzwa nekuti hazvina mazuva ndizvo 2 days guys kuti hama dzaSabhuku dziri kuti kudii pakaenda murume wepamba achinobika mvura iyi achinobika huku achiti ndiri kugadzira mvura yedu yatakagarira kuti ibude kuita kuti yaizotapera ichiri kuendera mberi kunyange mvura ibude but hama dzisina kuziva kuti wanga wakagarira sei mvura yedu pano kuhuku yawabika ndei kuiwo wairwara nei pamugodhi wepamba pedu iwo amai vakazobvisa huku vachipa Sabhuku vakaudza hama dzemurume here ipapo pasina kutaura papa ndakuvabvunza ipapo kuti makapa here hama makadziudza here kuti Sabhuku apinde mumusha muchiziva ati vakapiwa huku
pakaipa. Regai timbonzwa kuti vadiwa vateerere vanoti kudini kubudikidzaka nenhamba yenhare inoti 0713938538 0713938538. Tine mashoko ari anzi isabude right. Ndinonzi matengwane ndiri kunembudzia baba Isabel kugarira mvura kuita kumashiripiti kuti mvura isabude mutsime imomo. Alright. Yes. Asi amai ava pakauya Sabhuku nevamwe amai vachitaura kanezvekugarirwa kwemvura vakaudza here hama dzemushakabvu kuti ndo zvataurwa naSabhuku pamwe chete kana amai vemunharaunda o. Tichataura naungo makebe tinzwe zvakazara. Right. 0713938538 Harare. Manchester United haidi kusiyana nedheti pakuve panhamba 14 palogu uri musi wa 14 September 40 musi wa 13 September mugore ra 2013 ave makore 12 tasiwa kane muimbi mukuru promota wejezi mushakabvu Domingo Lube aive nechikwata amajensi akaimba karwiyo mashonalanga shungu etc azorore murugare. Ndinonzi Love Mokashawo pakuwadzana 1 Harare. Tinotenda kamukoma Love Mokashawo 07139385. Watsakurudzo paitodiwa tsakurudzo apa yekuti vaone kuti zvinhu zviri kuitika izvi ndezvechokwadi here. Pamwe wawedzera kugadzirwa pamwe pakagadzirwa goeri pane zvakaitika zvanga zvakunetsa ndizvozvo. Kutsva kwaitaurwa naSabhuku ndokupi? Ndokusiri kuzikana ndiko mugoti ndewangu Sabhuku muri kumba kwenyu but ndikaita 2 days count ndiri kurwara nekuda kwekusabuda mburenyu. Chii chiri kukurwadzai? Mugoti ndewangu. Baba vepamba apa vakatisiya rini? Vakutosvika kuma 6 years. 6 years. Mungazive kuti vakashaya sei? Ndo vatingazopiwa nhoroondo yerufu rwavo asi vanhu vanga vati kurei. Vakashaya mugodi watanga kucherwa. Wanga watocherwa. Vakatousiya mugodi usina mvura. Hamusi kuona here kuti pane kudyidzana kuri pane kudyidzana kwacho ende amai vabva vauya vaSabhuku vasati vauya amai vari kuuya kusitaura nyaya yekuti ndine urombo endi sori nekuda kwemashoko andichataura. Mvura yenyu kusabuda kwayo apa ndine naSabhuku takagarira mvura yenyu. Yes. Ndobva vaenda. Pasina nguva Sabhuku pfeke vapinda kureva kuti amai ava naSabhuku pane zvanga zvakunetsa kuya chizotaura vega vakazviita vega kusei vanga vakuya kuzotaura. Kanyemba na Bhozho ndarwadziwa nerufu rwaSabhuku avo vekumhondoro mubayira ka. Sabhuku uyo vanhu yave nguva yekugadzira kakurima kana takuda kupisa minda yedu ngatipisei takawanda sedunhu. Ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown Glendale right Morisaika Misias Siraisi na Fani Mafuta vakachibata kachimoti. Tine mashoko vane chekuita nezverufu rwababa vepamba pavakagarira mvura baba Isabel. Sei vari kushedzera kuti vari kupiswa? Muti uri kupfuta wadzi muti uri kubvira. Pakaipa regai tipinde muchitoro paka Harare Stone Ridge kumashedi uku. Harare Stone Ridge kumashedi chiri kuti tani Zimbabwe. Pane murume anogara nemukadzi wake vane vana 3. Okay. Murume ane kwaimbosevenza iko zvinozvi basa ranga rakapera but amai vake vanga vachirwara achimbofambidzana kuti aiti amai vake vari kurwara vamboenda kumusha aita sei ndokubva abuda achibva kumusha. Aenda kumusha akasiya mukadzi ari pamba. Nezuro pakadzoka kuma pasi 8 past 9 10 nezuro achinonoka Joe harina kuvhurwa. Mukadzi akashevedzera kuti ndine shamwari yangu. Baba Isabel mati chii chiri kuitika kuStone Ridge? Mukadzi akasvikirwa nemurume usiku kwanga aenda achibva noka Joe. Mukadzi akaramba kuvhura Joe achiti ndine shamwari yangu. Mumba memo yake iye nemurume wake ndo manga mapinda shamwari. Okay. Shamwari rudzi? Shamwari rume. Okay. Ndokuita punga kusvika murume ashedza mukoma wake ndobva asiya kuseni kwa nhasi murume ndobva azosiya mukoma wake aripo ipapo nevanhu vakaungana. Murume achibva aenda kunoshedza mapurisa. Right. Ende uyu neshamwari yake mumba vanga vachiti isusu hativhure door. Sofa ranga rakaisiwa padoor achinzi hativhure door kusvika vaende mapurisa. Saka mapurisa azouya door richivhara vhurwa achibva abuda mukomana wechidiki ari kushedzera kuti handizwe muno ndinobva makomoyo kwamutare. Right. Anoda kutsvagei kudo anodanana namai vanowirira ende handaumboudzwa kuti ndine chi? Ndine murume.
saka mapurisa angaudza murume kuti pana patidi violence mukarova munhu imhosva kuti dana kureva kuti makutadza kuita nyaya yenyu moda kuti tigokubatsirai ndobva abuda mukomana achibatsirwa nemapurisa nekuti macaps sikanzire mapurisa isusu murume uyu takuenda naye iwo shamwari uzotera kukamba but pana pati chakusiyana mudzimai wako kana muchitaura kana kuwirirana mutaurana zvamuri kutaurana but musaita sei musarwa mukarwa zvakare tinokubatai nekuti iri mhosva murume sikanzi kumukadzi mai mwana ndonguva yekutoitira sachese chiri panapa ndechipi murungidze zvinhu zvikanzi ini handida kwandoenda maimbozvitaona murume achibva ati inini ndaizvita but ndabuda ndichienda zvikanzi inini ndiri mukadzi maida kuti ndiitire kupi saka ndaitira mumba mangu vane mhuri here baba namai vane vana 3 vana vari kupi vana varipo pamba ipapo pambapo kuti imba yakakura sei imba ine 2 rooms vana vanoshandisa rumu yavo asi apa hamana anga ari murume imomo naamboyfriend amboyfriend vakura sei vakabva kwamutara akuta kuti vangangori kuma 26-27 vabvunzwa here kuti vane nguva yakareba sei vachiwirirana handina kuzvinzwa shokurira kuti nguva yareba sei nekuti amaya vanosevenza sahweta mune chimwe chishopu chitoro kana kuti rimwe nzvimbo inotengeswa doro kana nzvimbo yemafaro yekuti kana kukanzi bhiya vanoenda vakabata tray vachinosevha waitress ndoko vanoshanda imomo iyo nzvimbo inopisa ndio pavanoshanda saka kwazama kufonerwa hama dzemukadzi kwanzi hama dzemukadzi pafoni dziri kuti iwo baba vaimbozvitawo wani itit for tat here saka izvezvi mukomana nene mapurisa amayasara nemurume pambarunetsana kunzi enda kuti nandiende waimbosvitawo murume achibva ati dasazvitere pano zvikanzi ini waida kundiende kupi baba murume wepamba paakabva kwaanga aenda uko amai vake asunzwa zvakanaka akasvika kuma 7-8 manero zvikanzi amai mwana vhurai dhoo zvikanzi asisi kuvhura dhoo ndine shamwari yangu muno mai mwana vhura dhoo saka murume arara padhoo rasi akatarisa imba yake akarinda izvezvi taruoni panotobva mapurisa baba Isabel papa muri kuti kudikwe zvinopera sei omara omara kusati daro omara Eastern Ridge 0713-938-538 0713-938-538 National FM mano ndo kwana constable tafadza chokururama ko kuti havasiri munotemo manje amusiri mukomana kauti boyfriend vakabva kumakomo yokwamutari vachibva vauya kuHarare kuStone Ridge nchabvunza mukoma wangu pastor muronda tsimba kuti mhuri dzakakwana here kwamutaro mbaidisa vaita saka mudzimai anga atoudza boyfriend kuti baba havapo angotinoziva kuti baba havapo boyfriend haana kuzondire murume plus kwavanoshandira kune matake awa everyday ko kunooneka zvakasiyana allright kana ndizvo zvaunenge wafunga kana kuti murume akakukanganisira akaita gumbo panze ndo zvaunoitawo here madzimai kana muri koimbotibataiwo madzimai please tibatsirewo basa rakabatwa nomwoyo tibatsirei musapopotezve ndokutofunga ndirinzwa hasha musapopote baba Isabel ndikurwadzirwa mwangu sorry kani saka mudzimai achiri pamba nevana achiri pamba ende ashedzero hapana kwandiri kuenda makambozviitawo baba vabvuma here kuti vakambozviitawo kana vachitaura nyaya yekuti handida kuzviitira pano ndakazviita asi handa kuzviita kubvuma uku asi mubvunzo wandida wamapa muzukuru ndewekuti ndizvo here kuti kana murume akambozviita wobva waita sezvakaita izvozvo kuya mumba imomo ende kurarisa murume panze chiti ndine shamwari yangu shamwari kukosha kudarika murume arara panze here wako vanhu baba Isabel kaiti pakubatai muromo pane mota dzakawanda dziri kurira dzisina suspension dzimwe revenge is sour varume sei muchirwadziwa mukatibata hanzi mukatibata dindingwe rinonaka richikweva rimwe kana rokwevewa iro roti mavara angu azerevhu ndinonzi mai Nakiso from Stone Ridge mai Nakiso from Stone Ridge mai Nakiso from Stone Ridge vaita seiko aiwas iro rinomboenere kumadhaka dindingwe pakaipa iyo yekuStone Ridge icho ndiyo iyo yekuStone Ridge icho ndiyo
ine mutariko wemadhende anonzi madhambulikiti chaiwo ini handikwanise zvangu kutaura nemudzimai akadaro ndinokundikana. Ndinozi the radio inspector Shakman Matono paZBC akwanise kutaura nekakuruma muromo. Yes Abesa Bell Shakman aradziwa hey soniriji ire kuvhota ndozonzi ndiri ndokwachiri ko usaseke Natasha hanzi namai nyati handiti ndimai nyati. Okay, vari kuStone Ridge madzimai auya taneta nechipfambi chevarume tit for tat ndinonzi mai nyati paStone Ridge. Ndozvoda varume because ndozvavanotiita so hanzi kudani so zvakaoma wena ndinonzi mai Deoma. Okay. Madzimai apindira. Okay, rega tibvunzwa vamwe parunare 071393 mukadzi wese ari kuti varume vangamajaira. Right. Panoda munhu anogona kutibatsira akamira panyaya ari neutral anomira achitaura zvemutemo zvinofanira kuti zviitwe. Natasha, pane message iyi ndiri kukumbira kuti uiverengere mhuri yeZimbabwe. Hanzi kudii Natasha? Hanzi izvo womanhood manhood is proud nekuda kwemukadzi wekuStone Ridge ari kutimirirawo isu madzimai. Midzimu yake imuitire zvakanaka. Womanhood manhood is proud nokuda kwemukadzi wekuStone Ridge ari kutimirira isu madzimai. Midzimu yake imuitire zvakanaka. Aiwa bukoboko. Yes. Baba. It seems as if madzimai vagara pasi vakaita conference yavo ndobva vatsvaga mumiriri zvikanzi varume vatijairira ndobva vatsvaga mumiriri. Rega timbonzwa mainosa kurova panhongonya chaipo pavarume is Natasha from Stone Ridge. Mukoma KB pane shoko ranoda kutenda pamusoro pemurume uyu. Kurara kwaita usiku hwese. Dai kuri vari vamwe varume mukoma KB nechidhoida chedambuka dai pasisina mudhuri izvozvo murume uyu akwanisa kuzvibata. Hei vanhu vamunogara navo imhuka manidzi dai kadhoka paruka izvezvi akobata yebi Lawrence from Glenora. Mukadzi uyu anoda C-lock central locking system ndo kupedza bhora kupedza masports. mapaona painobva central locking system mapaona painobva zvino hazvidzorerwe zvikana wazvibata izvi zvinenge shoko ramwari rinoti ukarohwa dama iri unofanira kutodzorera uchimupa rimwe iri haudzorere. Mai JJ ni kwaRusape varume ndo zvavanoda nokuti zvinonaka kwashuga kwasoroti zvinenge zvakuvava. Ndinonzi mai JJ ndiri kwaRusape. Tisona soroti manje. Zimbabwe titendere pari zvino timbotengesa timbopinda pane chekuStone Ridge aita sei? Ngari mawani. Aita sei? Kamoto. Every ground is basingaimba. Ndobiziwa. Nehasha dzeManchester United. Ndopa dzapera. Aiwa akapasi nemhere zvonga. Murume wekuStone Ridge uyu ada kutenda kubabesa Bell. Pungwe akachengeta imba akagara padhoo mudzimai ane boyfriend mukati. Asi mukoma KB chinorwadza ndechekuti akamirira kuti chikomba chabudeka kwaigona kutora chimwe chida kunoka chisingazivi kuti baba parizo paka Gweru. Chakugweru chiri kuti kudini? Icho kwade muri yeZimbabwe ndapinda mukati menzvimbo yeGweru ndiri mukati mekureva kuti pane mukwasha asi mukwasha mandiri kutaura uyu makarora mwanasikana arora mwanasikana kudaro ndokuenda kunogara pamba patezora pandiri kutaura pandezvokuti tezora vaisagara ipapo asi tezora vane imba vari mukati medhorobha mukati mekwekwe ndokubva tora imba iyi ndokubva pamukwasha mukwasha ndikugara ipapo asi mukwasha akatanga kurwara kwakatanga kuita mukwasha havana kumutora kumuendesa kumba kwake kana kuendesa kumba kwevabereki vake vakatora mukwasha ndokumuendesa kumba kwena tezora kunove kumusha
kukosha iri kunzvimbo inoshevedzera kuti Slovela ndokuvakisa mukwasha ikoko. Mukwasha atanga kurwara ari ikoko, mukwasha arwara ari ikoko, pakazorwara serious mukwasha ndo pavakatumira shoko kuvabereki vemukwasha kuti vana Severe tati tikuzivisei babangana baba Ndengi tinavo kuno kutaura kuna vasi kubasa ende vasi mukati medhuta redhorobha reGweru vari kuno kuSlovera varwara zvakanyadzisa taikumira kuti mugosvika mugoona kuti zvakamira sei. Vana baba vana Tezvara vasati vasvika mukwasha akabva afa ndokubva vamutakura ndokuendesa kumoshari, vaendesa kumoshari kudaro ndokubva agara ikoko. Vehukama vakamirira vehukama kuti isu vasvike vagotakura mukwasha nekutora kuti vaizvo zvingazofambiswa sei nekuti haisi hama yavo nekuti uyu mukwasha muri yeZimbabwe pakasvika vana Tezvara pamwechete nevamwe vose vakagara pasi nekutanga kuudzana kuti zvakamira sei. Hapana kana nhoroondo yavakataura vari mukati mokutaura pamusoro pemukwasha, asi nyaya yavaishevedzera ndeyekuti tinonamata tiri maKristu. Chatinoziva ndechekuti rufu harufani kutyisa, rufu haruvhundusi, nekuti mukati meivhangeri shoko yaMwari, mukati meBhaibheri zvakataura kuti munhu akazvarwa nemwanakomana waMwari, akazvarwa nemufananidzo waMwari anochava seruva uyezve achafa. Saka kufa kwaita mukwashako inguva chete, asi zvinongorwadza kuhama dzeke imimi, asi inguva yake atofa. Ngativigei. Hey, ndiani aidaro uyu? Vana Tezvara. Vana Tezvara. Vana Tezvara. Vana Tezvara vakati tagara kuno kwatiri kuno kwakusikwedu kuno. Regai tiite sei? Tivige munhu. Ndokubva ende munhu akabva avigwa kumusha kwana Tezvara ikoko. Avigwa kumusha kwana Tezvara kwamhuri yeZimbabwe. Zuva iroro pamba ipapo hapana kiti. Pakabva patanga kuchema kiti. Ichipinda mukati mevanhu, vanhu vachitiza kiti, ichipinda mukati mevanhu. Nguva yakaendeswa munhu kumakuva, nguva yakanzi mufundisi ari kuparidza kuda kuperekedza mufi kuti afambe zvakanaka nevhangeri shoko yaMwari. Kiti yakachema, ikanyaudza, ikaita loud, ikaenda pamusoro-soro, yaitocheva zvaitokonesa kuti vanhu vateerere ivhangeri. Asi kiti iyi yakasvika pakuita kudonhera muguva yega, zvokuti muguva imomo kofini isati yapinda kiti yakadonhera imomo. Vanhu vakatanga kusvika kupinda kutora kiti vaibudise panze, zvikanzirira mukana muchisvika kudaro toregera iri kiti iri mukati toisa kofini iri imomo yobva yafirawo imomo. Kusvikira vamwe vanhu vaita chivinjwa nasahwira, zvikanzi pindai. Vanasahwira kusvika vataura kuti izvo hatizivi zvinobuda kati chapinda muguva dzimwere dzenguva, pamwe kiti chatiruma. Tiri kukumbira mutipe mbudzi dzakwana 3 tibudise kiti. Vapiwa mbudzi 3 ndo pavakapinda vatora chitanda kiti ikanamira ndokuibudisa kunze. Yabudisa kunze kudaro yairamba kutiza kubva munhu asati avigwa. Yakachema ikachema kutaura kune kwandiri kuita 14 days kiti chese ichingochema. Ndo pakazofamba vari mukati mekufamba ndokubva wadza kuti yai regai ndikuudzei mukwasha ane shungu, handizivi shungu dzainadzo chikonzero pakugara kwenyu kwamaita naye ane shungu dzainadzo. Asi mukabvunza mukadzi wenyu, mukadzi wake achakudzai pamusoro peshungu dzine murume wake. Mukadzi akabvunzwa akaramba, vachibva vazodzwa nemubatsiri kuti regai ndikuudzei nyaya iri panapa inetse, kiti inogona kufa, tinogona kuitora ikafa. Asi regai ndikuudzei kuti kiti iyi ndikangoiuraya chete, pandinoiuraya akaita zvinhu izvi anobva atofawo zvakare. Tainioro chiwiri benefo vakachiwemba kimenikasha. Mukwasha anga ari kumba kwana naTezvara ichokwadi, achibva arwara achibva afira ikoko. Vana Tezvara nevakwasha vakawirirana kuti aiwa mukwasha wedu ngavigwe kuno. Ndo pakazowanikwa kiti, afa kudaro. Kiti kanopinda muguva ichibva yazobudiswa muguva. Ndiani akazotsvaga akamubatsiri kuitira kuti vanzwe kuti nyaya yekiti iri kufamba sei. Akatsvaga mubatsiri varidzi vehama, asi vachitaurana naSeveri vavo chikonzero kumushando kwanaSeveri. Iwo havazivi munhu, vanguva chete kuzoviga hama yavo. Ende kiti mukoma KB machemero yaita kunonzi kuungudza, kubuda masiriri, kusvikira yaita sei yadonhera muguva. Ende kudonhera kwayakaita muguva haizi nyaya yekuti izvo yaita sei yakanganisika, right? Asi yakuti yada kudonhera muguva inyaya yekutochema zvokuti kana munhu achichema mukashaya anobata anogona kuchipinzikana mumoto. Which means yaitosiririka ichidonha masiriri ichichema ikasvika chiro pane chimuti ichimaramara ichisimudza mavhu mudenga kusvika yadonhera mukati. Asi mubatsiri ndokutaura kuti izvo kiti yamuri kurega panayo musingatsvaki kiti iyi mukaona iri panapa ndikada kuiuraya hairegere kufa, inofa. Tinazvo zvinogona kuti ite ife. Yes. Asi pari kungofa kiti iyi kana paine akazviita pano ari kufa. Kana musina kuuraya kiti iyi, ndaona kiti iyi wayangomara chete kana kuti wayaruma chete, ndaona pafanira nosvika kuma6 vachifa kukonzerwa nekiti. Saka hamina kuti muchasarudza zvipi. Muda kuti iurayiwe here kiti
kana kuti noti kaurawa ine munhu wana ari kufa akakonzeresa kana musina kuiuraya ichauraya vanhu vanosvika kuma 6 regai ndikubatei muromo musakanganweka kuti chirongwa chinobhozhongora segmenti tinenge tichikocherwa kane vasawira vedu vakawanda kusanganisira vasawira vedu veherbal bazaar vari kuyaka munguva shoma vachitudza kuti ko mungaite sei kana mune dambudziko rezveutano kuitira kuti mubatsirikane nemanatural herbs kubudikidza neherbal bazaar. Rambai makabata chimuti asi mainzwa kaye kugweru yekiti 0713938538 0713938538 munoti kudini kumubatsiri ari kuti kana ndikauraya kiti pane wani munhu anogona kakufa akakonzeresa asi kiti karega kuurayiwa chii chinoitika? Kunofa vanhu 6. Panofa vanhu vangani? 6. Kurumwa kana kungomarwa nayo chete munhu aenda. Toita zvipi? Vakomana regai katimbonzwa mashoko anotevera. 38 paita munango. Aiwa wane mushonga wakaita ipo payoti mvura isabuda. Iwo mushonga wacho unomisa mvura iri pasi apa uriko here? Ya uriko zveshwabhozho vanhu vari kushinda mazuva ano. Saka voita sei? Apa zvavakabvuma zvekutora huku izvi zvichabatsira here zvikaundi vaitowedzera kukanganiswa? Pakutoda mubatsira akasimba ipapa kuti vabatsire kuti mvura ibude. Hei, ko dambudziko nderei mukuru wenzvimbo kugarira mvura yevanhu? Sapa manje mvura inganaya so. Mvura inganaya here so. Kana vachimisa yepasi kwamberi inonaya irichadaya here? Ko inonaya yacho inozoita sei manje? Alright mukoma. Kanouraya here kaputako? Kanouraya. Shiri. 713938538 ege kubuda mutsime. Chokuremati ingatoita nyaya here kuti munhu agarire mvura itadza kubuda mutsime? Ndizvo zvakatsirika kuti mvura wasawa nemvura zvachose. Kunonzi kutsirika kana muzuti kana munhu akafonza asamuke anotsirika zvekuti afa akamuka anodzokera wake wokukama. Saka ndo zvakaitika kwakavhara mvura kuti isabude but vanohushereketa umwe ukatohwandika uri kuitika ipapo. Ya pakaipa. Alright ingomutsa 8538 paita. Hello National FM. Bozhongora. Muri seko pachimuti chenyu apo? Komana wechidindo Joshua Mazadza paBorodel. Vakomana tipei chidindo munoti kudii? Uyo mukadzi akujairira iro. Aita sei? Apo manje ndo panoshanda makati inonzi Central Locking System. Exactly iyo maona manje. Kwanzi vari kudzorera? Revenge yacho vakomana vakadzi hatina zera nawo. Yesh. Zvinopera muzhe. Ameno ndimi varume vacho. Chandiri kuona tomo muZimbabwe vanomboti timborongedza mabhegi tese timboita meeting tiri kunze yes. Mati kudini? Tomborongedza mabhegi tese tomboenda timbosiya vakadzi vari vega. Isusu varume tombobva mudzimba? Timbonotsanyira dzimba nokuti apakaipa. Kwemazuva akawanda sei? 40 days and 40 nights dzakanaka. Tichite takatakura chidindo. Wati twani? Joshua Mazadza mukomana wabhorodewa. Wati mazuva makani? 40 days hadzina kushata. Iwe! Joshua Mazadza! Ingokwazisa vatichairira. kuita tight security. Saka pakadai panofana kuitwa sema inosa. Atizivi.
aiwa inyangu anambozvifarira handisi kusaidi kwemadzimai ese akuti ari miririri saka akausaaati ngatimubhoteewa ndomubhoteera. Okay, what's the way forward? Izvozvi murume audza mudzimai kuti ibva pamba, mudzimai rushedzera kuti I'm not going anywhere. aiwa mukadzi uyo anoenda kari kunenge kusati kwaya kansera kana MP andonochedza ningi kanse MP weikokuya ndiani kumazuva neko Stone Ridge. Stone Ridge. Ndi House honorable Kanopula ere? aiwa. Oh, Ya, kanopula eh? must be honorable Kanopula. America getting botswaga. etaga yekuti ndiani nini ndoda onareba ndekuti ukumamba wakati tinosunga mwene webhawa Tinosunga mwene webhawa. tikangona ana adodori mubhawa tinosunga mwene webhawa Nasi tafadza madzimai, fadza madzimai. kagaika ulapilo Ndo ane song yekuti ndakuita oka. Aula pilo ka. Ndo zanaita kutotaura chesha. Ingoke ni zino. Mati kudini? Ambuya sato dzawo chavharisa gore. Musadaros. Chavharisa gore haachavhari. Saka dai manga murimi murume wacho maita sei? Central locking system. Munomuregerera mobva maita central locking system. Ndokupedza masport. Oh, tiri kutaura nani? Ndinobet chabeta. Pacho wakane nyama. Ipapo baba. Right, ingomutsana kuswera vaviri vata. Ndobva ndachengetedza midziyo yangu. Ndinomuregerera. Ndobva ndachengeta. Ndobva ndachengetedza. Twins Association yakati aiwa ngabhadhare mari refu. Ndomuregerera. Paita munangu baba Isabel. Hello National FM. hello Hello. mukutaura nabhedi ndachitambarira pabudiriro. Yes, lady wabudiriro hapo. Hai ndati mukadzi uyo akanyanya uyu. Izwa isando eretsi. Aiwa anofanira kutombovhoterwa kuiswa pachigaro. Madzimai munzvimbo yekusoni ridge. Imi muri kupi? Budiriro. Ndiri kubudiriro. Kwangu. Hello. Muri kuti zvakaitwa nomudzimai zvakanaka? Aiwa unenge wakuita revenge. Ataura kauti irevenge kusaidi kwake anenge aona zvakamunakira. Saka revenge inodiwa iri nenzira iyi. Handiri nangu saidi kwangu handizosarira hangu but ndaita kushaya murongo ndonyatsotichicha izvezvo kuti ndomukurudzira here kana kuti ndotaiwa wakadhaka mukadzi. Belinda. Bibibi. Muta watatu. Ibudiriro ndokwanguko. Kana. Tabudirira. Baba Isabel nthawe ndozadiyana vachada kukubatai munobatika sei? Vanoda kundibata muri yeZimbabwe ndichange mangwana ndichikupai nyaya yekwaziko yemuprofita wekutora mukadzi wemunhu kuti yasvika papi. Ndichakupai nyaya yekunonzi kuchinhoi yababa vanga vachiroya mukadzi wemwana anove muroora. Mwana akanoita zvinhu zvake ega kuzogadzirisa baba pababa. Baba vakugara kunze kweyadhi vakapinda mumba vanoda kurumwa nembwa asi baba pava hapana imbwa. Mushure mekunge mwana aita sei? Mwana aita zvinhu zvake yagadzira. Vanoda kundibata munobata panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musa Bipa sa ititi Muzimba Gumede Pisa rekwabulawayo po rikiti vu chakabatwa chimuti kurenko maini na mai gomiwa. Musakangana pasautiri pake padhuze apa. Chakabatwa na bosi chineke Mofu Mofera. Kwanza ndichisiye. Zvikanzi na William Danda Country Park Bulawayo. Uyo murume wekuston Ridge ngangosiyana nemukadzi wake uye akagona kusaita mhirizhonga. Munhu wawakawana aine mazino hapana zvaungamuite.
yoruma shona yombe baba paji uyo murume wekustone ridge ngangosiyana nemukadzi wake uye akagona kuseta mhirizhonga munhu wakawana aine mazino hapana zvaungamuite ndinonzi William Danda Cowdrey Park Kobulawa ari mushona akakora baba paji mainzisa shona shiri yakawana ine muriro wayo yes aukwanise kuichinja munhu wakaona ane mazino hauna zvaungamite because mwamvisa mazino ka kumvisa mazino imosha yes saka ngamusiya akadaro chakanyanya anogona chakanyanya tinotenda